Hi guys, welcome to Tife Files TV. Murise kumativesa nyika tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Holy 10 ainyomba Winky D pa show ya inonzi The Danny J Show pa YouTube inonzi The Boys The Toners. Guys, Holy 10 aibvunzwa kuti ko iwewe se uchisikira uchitukana uchinyombana na Winky D, akadedzera kuti aiwa Winky D inini akandiimbisa ngoma yandisingazivi nemalyrics andisingazivi, ari ngoenderera mberi asi kudzokera kumashure. Ari kudedzera kuti Winky D akandifonera achichema achiti sei uchiramba song, munongoziva mega Holy 10 akaramba song, munongoziva zvakaitika guys. Saka anzi na Holy 10 Winky D aindifostera kuti ndiimbe zvinhu zvasingadi. Ari kudedzera kuti iye zvinhu zvaanoda kuimba zvemuZimbabwe ndezvemayouth, zvevanhu kuti ngavasiyane nemadrugs, vasanwe madrugs, mutoriro chichi, zvazva zvepolitiki. Iye haadi kupinda munyaya yezvepolitics, asi abvunzwa paThe Danny Show yacho zvikanzi ko iwewe sei uchiti haudi kupinda pazvinhu zvepolitiki because tagara tokuziva wakangobuda pachena ukaenda ukati wewe uri Zanupf. Saka sei uchida kutaura zvinhu zvisina nebasa? Winky D naye kana achida kuti asapote party anoda usatore masides, because it seems wakatotora side because unosapota Zanupf. That is why wakadedzera kuti iwewe hauchade song. Saka ndizigatsi munoti kudi, please comment down below mutudze kuti ari kutaura chokwadi here kana ataura nhema Holy 10 wacho, because zvaari kutaura zvinhu zvisina kana nebasa rose. Guys, please comment down below because akaramba song apa ari kudedzera kuti hamhanyi nezvinhu zvepolitiki, asi tozviziva kuti munhu weZanupf. Iye ari kudedzera kuti ane achida kuimbira mayouth nyaya dzekuti ngavasiyana nemadrugs kwete zvinhu zvepolitics. Asi anga achibvunzwa kuti iwewe unoziva kuti unosapota Zanupf, saka Winky D siyanai naye aimbe nezvinoitika munyika. Haana mboti anosapota which politic party, asi anoimba zvinhu zvinoitika muZimbabwe. Munongoziva mega guys. Saka ndizivi kuti munoti kudi, please comment down below mutudze. Kana muda unoiona show yacho munoenda pakanyorwa The Boys The Toners pa YouTube guys. Panga achibvunzwa mibvunzo yakawanda, ataura nezvaSenflow, akadedzera kuti Senflow kudai anga asina mbozviita munhu akangwara, kudai aritori munhu muhombe kudarika inini. Akataura nezvavolts, ataura nezvavanhu vakawanda vakasiyana siyana. Nenyaya yavolts ataura kuti volts anomhanya hambofa kandi akagona kudarika inini. Ndosekera muchiona each and every time volts kana achitaura anongoisa zita rangu kuitira kuti vazive kuti ndiripo. The guy will never survive without me, ndozvataurwa nani naHoly 10. Saka ndonyanga ndava nayo guys. Please comment down below. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. Don't jump our aids. Thank you so much. It means a lot. Rukuona muri kuvhura. It means a lot. Thank you so much.